Chika jumbo iti kewe. Matichi? Acho signore kuti nini ndirarame gore nehafu ndisina pekubata iye achititukira pamusoro pazvo usione murume nyekuta ugeza Saka imimi chizanyatsoitika imimi ini ndasafa kwenguva refu ndasvika pakuonamba nevamwe vakanditi enda kune vanokwanisa kundibatsira ndokwandakaenda vanhu vo vandibatsira vakanditi muzukuru nyarara mira nditumire vakomana vangu gore nehafu tichambudzika navamai avo tisana pekubata but inize munhu wechikadzi hadi kuita zvekuti munhu abatsire mambo waponerere tipewo nhamba dzavo munadzo hapana mwana imwe fonere uri futi nyanga ukasungurwa munobata sesekuru munobata se kuti ndisvike ndione panama munozera imi munogara kupi tinozogona kuzara ndikumbira imimi kana munhu adaiso apiti kana mune zvamunogona kuita kuti abatsirike saka samuru tinoenda naye kwasekuru dai maita maenda naye hapana ane motere Pakaipa, hey. Pakaipa, mawani cheo. Pati ane motere anobatsira. Pakaipa. Hey. Mawani.
murume wacho ari amunzwe kuti naye mai Sakwari. amukansere Amira uko kumbeza ngaila. Akamira uberu. Mangari panapa. Atokurudzirwa hapa. Naye wataura ubatsirwe iwe. Pakaipa. Asikana, taura mubatsirwe chowani. Bohere makaitwa. ambo yataura dzakawanda kuzara Munoita sei kuvabatsira kwacho? Munobatsira sei? Munobatsira sei? Muda kuenda here mimi? iwe unogara Oh, unogara upi unogara kupi hapana ane mote. isiye chihure Hapana ane mote. Vari kuti hapana ane mote here kutambo. chikai saka usurumwa Ava sekuru vanorova. uri mushedzi murume ava dzisi murume Chico. Hey. Nenge taure mubatsirwe kai. Chikobatsirwe aye. Chikotaure na Matwana sekuru ani kwa maenda. Ani? Ngachakura mavhuri. ngagokumbira regera Munotomuziva mudhara? Oh. anogara kudu Ai. Mawani. Apa kwenda uba? Hey. Ah, zvakaoma. Hey. nadzo nyuchi Vagona vabatsire. Pakaipa. Hey. Ah, Roma wana. Ah. Mawana. babusa Pakaipa.